Ndotenda Mwari zvikuru maderano ndinokuremekedza mese muri pano Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Regai ndipfuurire mberi kushumira evhangeri. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25 from verse 1. Nyaya inozikanwa zvikuru kwazvo. The parable of the 10 visions. Nyaya yemhandara 10. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went to meet the bridegroom. Ganzi umambo wa Mwari unogona kufananidzwa nemhandara 10 dzakatora mwenje kana kuti malamps kana kuti marambi dzikaenda dzichinomiririra chikomba. Chikomba chairehwa apa ndiJesu. Mhandara dziri kurehwa ichechi. So this story quite interesting nokuti panzwa Jesu pese pano kuti umambo hwaMwari hwakafanana nechakati. Kureva kuti muumambo hwaMwari zvinhu izvozvo zvirimo zvekuti kune vamwe vanenge vakamirira Jesu chaiye but vanozosudurutswa nedzimwe nyaya. Nyaya dzacho dzichinge dzakatonakawo futi. Regai ndiverenge tinzwe. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins, which took their lamps and went forth to meet the bride. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. 5 were wise, vashanu vanga vakangwara, nevamwe vashanu vanga vakapusa. Total 10. But ndokubva patsemurwa nepakati muzinyaya yacho yakamira yakadai. 5 vacho havana kuti chenjerei, havana wisdom, havana kuchenjera. Vamwe 5 vakangwara. Chikonzero chanzi vamwe vakapusa mavakangwara inyaya ndichaverenga pazasi. Vandoda kuti unotise unzwisise kuti kuva wise nekuva foolish haisi nyaya yekuti vamwe vavo vanga vasisiri mavirgins. Vanoramba vari 5 foolish virgins. Nyaya yekungonzi virgin ititle yekunzi mhandara inongoreva kuti ichurch iri pure, haisi kufamba musini, iri kufamba muholiness. But pane zvinogona kuitika vanhu vasiri kufamba muzvinhu kuti vanogona kuzopotsa Jesu chirudzi. Nokuti ukazvitarisa tinenge tinovavarira nhau yekururama kuti tisangane naKristu, but pano pane nyaya yemhandara dzaitova mhandara dzakapotsa mwaka nenguva wekusangana naye. And 5 were wise and 5 were foolish, and they that went were foolish took their lamps with no oil with them, but the wise took oil in their vessels with their lamps. While the bridegroom tarried, and they slumbered and slept. And at midnight there was a cry, behold, the bridegroom cometh, going out to meet him. Then all those virgins rose up, trimmed their lamps. And the foolish said to the wise, give us your oil, for our lamps are gone out. But the wise answered, saying, not so, lest be not enough for us and you, but you rather that you go and buy for yourselves. So while they went to buy, the bridegroom came, and that they were ready went into the marriage, and the door was shut. Afterward came also the other virgins. Lord, open for us. But he answered and said unto you, I know you not. Watch therefore, for neither the day nor the hour where the Son of Man cometh. Saka 5 vanga vari foolish, vashanu vanga vasina kuchenjera. Chakakonzera kuti vanza havana kuchenjera inyaya yekuti pavakauya nemarambi avo kana nemwenje avo havana kutakura enough oil. But nyaya inongoti rwadzei ndeyekuti vane vamwe vavo vanga vakachenjera vakaramba kusheya nawo oil yavo. It was possible kuti vane mwenje isiri kupfuta vangonegotiata nevane mwenje iri kupfuta vane oil kuti hama dzangu ndodambudziko ratiwira, takudawo kungosubmita kwamuri imi mune mwenje kuti tiregere kupotsa chikomba. So ipapa pane lawyer ndoda kuticha yesubmission
kuvanhu vane mafuta than kuti ufambe uchida yekuita yekutenga, nokuti yekutenga ariko ende uchaawana. Yandaverenga yati vakatonotenga vakawana, but kurwadza kwenyaya yacho nyangwe mafuta vatenga chikomba havana kuchiwana, but mafuta atengeka. Saka mumwaka watararama mweya mutsvene achindiratidza ndiri kuona zvikuru sei vanhu vakuru vari kusungudzwa naMwari vazere nekuzodza kunoshamisa, kuti dzimwe nguva vanenge vachishanda nemafuta anopedzisira apopula zvekunge inenge magic, zvekuti neasinganamata asingatye Mwari anongoti ndikaenda kwaNhingi ndikatengawo mafuta zvangu zvinoita. But the unfortunate part, mafuta uchatenga, vamwe vako vakatenga the foolish visions, but Jesu havana kuzomuwana, nokuti nyaya hombe ndeyekusangana naJesu. Nyaya hombe hazvina kuipa kuti mafuta achatengeswa, ende Jesu waizviziva ichi chiprofita chekingdom yaMwari, kuti kune vachaenda kunotenga ende vachitoziva kwaari, but havazowana iye wavari kuda nyangwe mafuta awanikwa. It's unfortunate to run after the oil and missing Jesus. Amen. Uchaona kuti vanhu ava mweya wekuenda kun'anga usisipo, vane mweya wekuenda kumuprofita, but mweya wekuzosangana naKristu ndo wakabviswa. The foolish part is quite interesting, kuti vari kunzi havana kuchenjera, vakazonoziva kunotengeswa mafuta. Nevasina kuchenjera, vasina umwari, vanoziva kune mafuta ekwaMwari, zvokuti vanotonobata kiotenga anointing yawo. Shoko raJehovha chiprofita. Let me be clear enough. Nyaya ndiri kuticha yemafuta ndoda kuti understand. I believe in the anointing of God. I believe kuti kuzodza kwaMwari anointing inogona kuflowa through mafuta inonzi anointing oil. And it's possible kuti any ministry, kana minister wekuministry ikoko ari anointed, let's say is a prophet and apostle, anogona kunamatira anointing oil yotakura power to help people. I believe in such things that I've come to tell you and I've come to realize that a lot of people will be attracted to the oil, not attracted to the creator, kana to Jesus. So the problem inozowanika ndeyekuti kunotengeswa mafuta uchakuziva ende uchanoawana, but wadzoka mafuta apo onoka dhori nechikomba anova Jesu, onzwa Jesu wacho achiti atizivane, iwe wakawana mafuta. Azondibuditsira pachena kuti haisi nyaya yekutsvaga mafuta, but inyaya yekunzwisisa wamakamirira. The foolish virgins vakaenda kunotenga mafuta venyumwe nevamwe vavo, kureva kuti dai vakava vanhu vanogona kusubmita kune vamwe vavo 5 vari wise, kuti hama dzangu pane kakusachenjera katangoitawo, tingangopotsana nemukuru, hatidi kubva pano, saka taakuda kungoti tingosubmita kwamuri imi vacho mune mafuta, kuitira kuti tisasudurutswe panzvimbo. Saka nyaya yandiri kuparidza pamusoro payo ndeyekuti unogona kusudurutswa muna Mwari, but uchinotsvaga mafuta ekwaMwari. Mafuta vaitoatsvagira kuwana Mwari, but time yavakabva vachinotenga mafuta, Bhaibheri rinoti ndo pakauya Jesu wacho, kuti chaakuvapotsesa Jesu kutsvaka mafuta ekwaJesu. Mafuta ekuti vave nawo marambe avo kuti vawane Jesu ndo akakonzera kuti vabve panzvimbo. Jesu wacho auya, vanhu mafuta vaawana, vabva right place. Jesu obva ati handikuzivei, I knew you not. So I've come to realize kuti kunotengeswa mafuta kuchawanda, nekuti the foolish visions vakaenda kunotenga mamwe vakawana ari kuatengesa. Hazvireva kuti mafuta anga akaipa ano aishanda marambe avo, but Jesu anondishamisa kuti vanhu mafuta vaawana vadzoka pa right place oti handikuzivei. Let me preach this message. Amen. I believe in the anointing. Yes. I believe in the oil. There is anointed oil. Yekuti ukaizodza murwere anopora. There is anointed oil. Yekuti ukai apply sekutaura kunenge kwaita a prophet or an evangelist or
an apostle, zvinhu zvako zvinokufambira. But I've come to realize good people, they need to know God. They need to repent and come to the relationship. Nokuti vazhinji vedu, we are now attracted to the oil. Nokuti mafuta acho kushanda anotoshanda. And zvisina Satani mukati zviri zvekwamwari, but yekuzonzi Jesu wacho akamira mumba ndokubvanzwa vachinoka vane mafuta mumarambi. Iye obva ati handikuzivei. Iye kusazozivana naJesu une mafuta ndoyanda ngonzi ndiparidzei kuti mafuta shuwa wakatenga ukazora business rikafaya, but kune mukuru asiri kukuziva. Iyeyo ndiye andituma kuti ndaakudawo vanhu kwandiri, vanhu vakugumira kumafuta sei. That means I believe in the oil, but I believe in the truth that is greater than the oil. Jesu ndiye ari kuti kune vari foolish, vane maramba avo ende mafuta vawana, chakavabvisa pane vamwe vavo inyaya yekuti vanga vambouya nemaramba vaine mafuta, but maramba avo ndokubva apera mafuta. Chinoita kuti mafuta apere inyaya yekuti rambi rinenge richipfuta. Sazvoreva kuti mafuta vakamboashandisa Jesu wacho asati auya. So it's unfortunate kuti vakapedza mafuta zvisina Jesu mukati. Vakuda Jesu ndopa vakazoona kuti mafuta apera, but hatina kuashandisa munhau Jesu, taashandisa muabsence yaJesu. Uchatoona kuti mafuta acharamba achishanda, but ngwarira kuti anogona kushanda muabsence yaJesu. Let me help you a little bit. Kune mukadzi akauya akatacha mukombero waJesu, Jesu achifamba, the hem of his garment, ndokubva aporeswa. Bhaibheri robva rati Jesu ndokubva ati pana andibata, zvoburitsa pachena kuti naJesu haasi kuziva kuti ndiani, but munhu iyeyo zvanga zvatoita anga apora, but asingazivani naanoporesa. Iye anointing yaakaita tap into, nokuti Bhaibheri rinoti kuzodza kunotanga kumusoro kuchidzika kosvika kumukombero yemupristi. Saka chaari kubata mafuta ane problem yekuti anogona kushanda iwe usingazivani nemuridzi wawo. So I've come to realize that we need people to know the truth that is much greater than the oil. I believe in the oil, I believe in the anointing, but I also believe in God. The creator, iye murupiwe upenyu, mwari wacho akatisika, ndiye ari kuda relationship nevanhu. Nokuti uchaona kuti munhu chiri kumusebedza kuna Mwari kazhinji hakusi kuda Mwari, but kuda zvinoita Mwari. There was a time mweya mutsvene achindiratidza chinhu ichi kuti munoziva kuti Mwari wamuri kunamata panyika, ukavhura bhuku raRevelations pane kumwe futi kwaanonamatwa kudenga. 24 elders dzinowira pasi dzobvisa heti dzese pasaiti dzoti mutsvene mutsvene. Saka Mwari uyu ari kunamatwa two sides, panyika nekudenga. Saka mweya mutsvene ndokubva andijekesera kuti ndoda kuti umboongorora the worship in heaven and the worship on earth. Uchaona paine difference, nokuti the worship on earth ndeyekuda kuona zvichaitwa naMwari, but the worship in heaven ndeyekungoti iye ndiye Mwari ende anofanirwa kunamatwa. Nokuti chinoita kuti anamatwe inyaya yekugara kwaakaita. Zvanzi iye anenge akagara vanhu vachibayika nekunamata, kwete kuti pane zvaari kuitayo. Zvanzi akangotyora pacheya so vanhu vachiti mutsvene mutsvene, but panyika that level of worship yekuti Mwari akagara nonzwa kuti mutsvene, anoita mutsvene kana zvangu zvafamba. So there is a difference, worship on earth and the worship in heaven. But I've come to tell you, the worship in heaven is far much better and greater. That's why Mwari wacho akachuza kugara pakati pe24 elders. Kureva kuti chakaita kuti Mwari asarudze kugara nevanhu ava inyaya yekuti vanhu vane revelation yekumunamata nokuti ndiMwari. Amen. Haasi kunamatirwanzi pane chirema chafamba, nokuti kudenga hakuna need yemamiracles. Mamiracles ndo lifestyle yeko. Zvinoitika kudenga hakuna anorwara zvekuti Mwari haazikanwe sahila. Ma 24 elders anonamata Mwari kudenga
anamate mwari vachiti mwari Jehovah Rapha, you are the healer, the Lord who can provide. Hapana muso wakarara nenzara, hapana mumwe akamborwara ikoko. Saka vane better revelation now. Havasi kumunamatira zvaachaita, but vari kumunamatira zvaari. Izvozvo ndozvandakanzi kutaurira vanhu vangu kuti iyi level ndoida ndinonoke kuwanikwa pakati pavo vakandinamata nokuti ndiri Mwari. So on earth now the battle comes like this. Nokuti panyika pane zvinhu zvinoitika mulife zvinogona kuda kukusudurudza muna Mwari, zvekuti unopedzisira wakuti dai Mwari auya agadzirisa nyaya iyi. Yet wakaipa ndo zvaanoda kuti uluze concept yekuti sei Mwari achinamatwa. Saka uchiona nyaya yekunyengetera kana kunamata kuna Mwari, izwi rekuti kunyengetera raida kuti fananei nekuti kunyengetedza, but zvinhu zvakasiyana zvakanyanya. Kunyengetera hakusi kunyengetedza. Kunyengetera hakusi kunyengetedza. Munhu haana mashoko ekuti angachetere Mwari. Mwari akanzwa kuti dzachema wena, rega ndichiona zvekuita. Mwari anoita zvinhu nokuti Mwari wacho rudo, uye akatisika nerudo. Kureva kuti haasi mashoko atiinawo anohwina Mwari kuti aite zvinhu. Can I go deeper? Haasi mashoko emunhu ekuti kune munhu anenge achetera zvokuti Mwari anoti apa ndashaya chanza. Idzi dzinochetera big time. Rega ndingomiramira. Mwari agara ari Mwari nokuti iye rudo, akatisika nechikonzero, anotida. Saka the push factor, rudo rwake, kwete kuchetera kwedu kana tuma situations edu. So the worship in heaven is quite different than the worship on earth. The worship on earth, inyaya yekuti munhu kune zvinomupusha, but I've come to realize kuti neniwo mushumiri chakandipusha kuuya kune zvepamwari izvi mamiriro anga akaita upenyu hwangu, kwete mamiriro akaita Mwari wacho. I've come to testify as well. Because izvozvo zvakatenderwa kuti zviitike, but unozofanirwa kuziva the real truth wakuna Mwari. Nokuti pakanzi ida Mwari nokuti ndi Mwari, iwe usingaende kubasa unoti but dai andiwanisa basa Mwari yeyu taiwirirana zvakanaka chaizvo. But tikangodanana ndisikashande so handitire musha. Saka unozosangana nevashumiri vanoti Mwari anopa mabasa, woti amuone manje. Kana achipa mabasa taakuya. Iwayo anenge asiri mazwi ekuchetera vanhu kuti vauye, but Mwari wacho akatozvi understanda human nature zvairi kuti worship on earth inotoda a push factor nokuti havana revelation ne worship iri in heaven. The 24 elders in heaven hapana pavakaona Mwari achiponesa mumwe wavo nokuti kudenga akurwariwe. Hapana pavakaona Mwari achiprovide zvokudya nokuti zvokudya zvagara zviripo pakati pavo. Hapana mamiracles avakaona in heaven, but chanishamisa ndechekuti zvanzi vanonamata every day. Vanowira pasi vachiti mutsvene mutsvene mutsvene. Kureva kuti utsvene bedzi hwaMwari, kururama kwaJehovha kunoita kuti the 24 elders dzigone kumunamata utsvene hwake, kwete muzvishamiso. Aiwa, zvaari zvacho utsvene huri pana Mwari hunoita kuti vazive kuti is worthy. Zvanzi vanobvisa heti dzavo dzegoridhe voisa pasaiti. Dai dziri heti dzeshinda daigona kushaya zvekutaura parega nditaure paheti dzegoridhe. Hanzi vanenge vakapfeka macrowns of gold, the 24 elders. Why 24? Let me explain the revelation. Mwari ane rudzi rwaakada rwakaIsraeri ane 12 tribes, but ndobva azodawo mamwe marudzi, vamwewo vasiriwo kwaIsraeri kuti vave muchikwata. Saka the 24 elders vanongorepresenta the Jewish and those outside the Jewish, maJudha nevanhu vasiri maJudha, kuti mutori rudzi mimi runodiwawo futi kuti rinamate Mwari kudenga. Havazvigone kuti vave 24 uchaona kuti zvinenge zvakatopfuura pana Israeri zvaakuedhera nemamwe marudzi aakuda kuva the other 12 to worship God. So the worship in heaven
irevelation yekuti Mwari mutsvene. Vanonamata Mwari kudenga chavo kurumbidza bedzi havana request. Ko vanoshaya zvichemo sei? Inyaya level yepavava neumwari huri pakati pa wherever there is the presence of God, there is liberty. But kune zvimwe zvinhu zvinongodiwa presence kuti zviendeke mulife mako, uvepo hwaMwari muenzaniso. Kana pane vanhu, pane matsotsi anetsa pane rimwe bridge, kuti mukadarika napo munobirwa, munoharaswa, munoitwa sei? Ukaona mapurisa 6 ane futi achishandisa road iyoyo, iwewe hausataure nawo, unogona kungofamba pamberi pemapurisa iwayo, iwo ari mumashure. Iwo havasi kuziva kuti iwo uri kuvatemba, but iwo uri kuunderstand kuti pabridge pane matsotsi, but nokuti mapurisa ari kuda kupfuura neikoko, unotoziva kuti zvangu zvaita. It's either ndongozviendesa pamberi ndichifamba. Matsotsi akada kundibata akaona mapurisa anobva angoti auisiyayo, kureva kuti haisi nyaya kuti ndoenda kupolisi kuti famba ineni ndinzwirewo tsitsi, pei yangu inobiwa pabridge apo, kungotaimira kana vaakufamba iyo ongoenda pamberi. Kureva kuti inyaya yandinoda kuminista yepresence yekuti uvepo hwepolisi hunoita kuti vaida kukutorera vambomira. So on the natural kana zvakadaro, in the spiritual zvakadaro futi, kuti whenever the presence yaMwari yakuwanika mulife mako, kune imwe mweya yaida kutaimira life yako inopedzera yakungoti hatozviona time. But iwewe manje hausi kuda kuva nepresence yaMwari for a while, uda kuva nepresence yaMwari for life. Let me help you. Ina merit. Pane time yekuti adzimai pane pavanowana freedom yakanyanyisa, although tiri in love, but pane imwe nguva yavanenge vane nhumbu, vane pregnancy, vanoziva kuti apa ndikataura kuti pizza hazvinyanyopikiswa zvakanyanya, ende murume haagone kutaura kuti hauoneri mamiriro ezvinhu, nokuti anenge iye ndiye ane mamiriro anodarika mamiriro ezvinhu. Anotoziva kuti nguva yandiri apa ndogona kuluma chero zvandada, nekuti ndine mamiriro anotendera zvandaakuda. Iye mamiriro ndoanoda kuti ave mulife mako, kuita mamwe mamiriro muna Mwari ekuti wega unoziva kuti ndikaita prayer concerning this matter, Mwari hapana mamwe marambiro, nokuti nyaya iyi idiki nekuda mamiriro andakaita ndo makuru. Samukadzi vakati ndinoda pizza nepamwiri. Mind inoya kumurume ndeyekuti inyaya yezvaari. Kunetsa kunobviswa. Hazvinzi kunetsa, nokuti panotariswa kuti ko asati ane pamwiri mazuva api aaitaura kuti pizza poonekwa hapana paakadaro, ozonzi okay zvaari izvi ndo zviri kuunza zvichemo izvi, ende nekuda kwezvaari zvichemo izvi zviri nyore kuatenda. There are times yekuti zvichemo zvako nezvauri zvichemo zvichiri zvakakura kudarika zvauri, but mukadzi ane pamwiri akati pizza, zvaari zvinodarika pizza yaari kukumbira. Murume anonzwa akasununguka kuti rega ndiitire madhamu zvavari kuda, nokuti zvinonyatsozivikanwa kunzi zvavari kuda hakusi kuda kwavo bedzi, but pane chiri mavari chiri kuita kuti vave nemadiro iwayaya. Nokuti kana munhu aina Jesu, zvaunenge waakuda denga rinofanirwa kuziva kuti ndiJesu ari mauri ari kutuma madiro akadai. Nokuti pane pamwe pekuti unenge waida zvimwe zvinhu but zvoburitsa pachena kuti naJesu wacho haamo, saka uku kuda kwako kwete kwake. Let me help you. But inonamata tinotati thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu ngakuitwe. Kureva kuti life yangu kana ndaamuna Mwari, zvandinenge ndichiti ndiri kuda zvinofanirwa kunge zvirizvo zvaari kuda. Zvandinenge ndichinzwa kuda inini, Mwari ndo zvaanenge achinzwawo kuda kundiitira. Iyoyo link
inyaya yekuti ndinenge ndina Jesu ari kundituma, the mind of God, kuti ndirarame muMwari, zvekuti pandinova nechichemo Mwari vanozviona zviri worth nekuda kwezvandiri. Let me go a little bit. So the 5 foolish and the 5 wise, 5 vakapusa ne5 vakangwara. Zvinorwadza ndezvekuti vari kunzi vakapusa imhandara, vakangwara vane one thing in common nevakapusa, vese imhandara. 5 foolish virgins, 5 wise virgins. Pavanzi foolish ndepapi? Ndepekupotsa nguva inouya chikomba. But vanga vaenda kubhawa here? Kwete, kunotenga mafuta. Marambi tinoziva kuti anoda mafuta. Vakabva vachinotenga mafuta. Let me hold this container. Let's say this is a lamp. Vakaspenda time yavo vachimirira chikomba. Kureva kuti mwenje yavo yaipfuta, chikomba chisipo. Vane spirit yekuwesta. Hausati wambozviona kuti pasina mhuri yako ndopa unonyatsofila kuti mari inodyika musha. Kumba ndoka unotofungidzira kuti kuwesta. Adzimai vakati drink unofila unge kuwesta, but girlfriend ikati drink unonzwa kuti yakushanda mari. Mweya nokuti kwainoshanda usati wakuziva, wakachinjirwa kwazvinofanirwa kushanda nekwazvisingafanirwa kushanda. So mwenje yavo yaipfuta, chikomba chisipo. Zvondiburitsira pachena kuti vamwe vavo vanga vakadzima marambi avo vari wise, nokuti vaiziva kuti as long ava achipfuta ende futi chikomba hapana, there is no need yekubatidza marambi edu. Saka regai tingoenjoya light revari foolish. Ava mafuta ndokubva apera. Ava ndokurealiza kuti vamwe vedu vane mafuta, ndokubva vakumbira tipaiwo mafuta. The unfortunate part, vamwe vavo vanga vasingawirira nawo zvakanaka, vakaramba vakanzi endai munotenga. Vandinakidza ndepekuti kunotengeswa mafuta vaikuziva, ende vakanowana ariko ndokubva vatenga. Vadzoka ndokubva vamushaya, ndokubva varambwa naJesu wacho kuti handikuzivei. Mafuta apo. Mafuta anorepresenta anointing. Kune vanhu vazhinji vakunakirwa neanointing more than relationship. Zvekuti haana mamwe. Zvese zvaanoita zvine mafuta acho. Mafuta ebusiness, mafuta ebreakthrough, mafuta ezvakati. Kuita Mwari wacho webreakthrough iyoyo haisi nyaya iri important kwaari. Anongoda kutsvaga kune mafuta acho. And I've come to realize kwaari kutengeswa mazuva ano kwawanda. Yes. Hakusi kun'anga, no, I'm not against. But I want you to realize kuti kuzopotsana naJesu mafuta wakawana hazvibatsiri. Mafuta ebusiness wakawana, woshaya ukamba naMwari. Ndaona ipapo waita loss hombe. Nokuti whatever chauri kutsvakira mafuta, I know tiri mu-natural realm, but the greatest zvinhu zviri mu-spiritual realm zvinongoconnectwa ne-relationship. So the foolish, mafuta avapera, vakatsvaga kwaari vakanotengeserwa nemumwe ari kutengesa manje. Naiye haana kumirirawo chikomba, but ishasha ine mafuta. I've come to realize kune vanhu vane mafuta anoshanda but vasina Mwari wacho. Yes. Amen. Amen. Let me help you. Yes. Yes. Satani zvaanoita munyengeri, munhu anonzi munyengeri anenge akafanana nefake man. Fake man haigone kuuya mucirculation kana original isati yauya. Fake inorila ne-original. Izvezvi kuti uye nefake kwacha i-waste of time, nokuti hakuna kushopu kwauchatenga nefake kwacha. Unofanirwa kuva nefake US, nokuti already in circulation pane ma-original US. So the devil, who is a deceiver, he pretends to be like an angel of light. Kureva kuti kana achipretenda kuva sengirozi yechiedza, kuti ane imwe level yechiedza.
Munhu anopretenda kuva ngirozi yechiedza ane chimwe chiedza chaainacho chekuti ichocho ukasachiziva kuti chiedza ichi part of darkness, icho chiri chiedza. Let me explain. Kunoita chiedza chisina umwari. Jesus is the light, but the devil pretends to be the angel of light. Anonyengera kuva sengirozi yechiedza kureva kuti ane imwe level yelight isiri original light yakuoperata nayo. Mweya wekudeceiva, mweya wehunyengeri ndo wawanda, ende mweya wehunyengeri wakafanana nebere rakapfeka dewe rehwai. Bere rikapfeka dewe rehwai rinoqualifya kufamba pakati pemakwai zvisina problem. So the deceiver watiri kudhila naye ane attire yedu, bere riri pakati pemakwai nokuti rinenge rakapfeka dewe regwai mukati riri bere, kureva kuti watiri kudhila naye zveduwo anazvo but hazvisi mukati, zviri kunze. Saka pakudiwa meso emweya ekuona chiri mukati, nokuti tikagumira panze tinoenjoya ukama nebere tozongoona makwai achishota. Unoziva kuti ukafudza makwai ako nzvimbo ine mapere pakadyiwa 1, you can quickly notice kuti area ino ine mapere nokuti ari kushota. But ukaita bere racho rapfeka dewe regwai ropinda pakati, even akashota unotoita sekunge iwo ndo urikutadza kuerenga, nokuti urinyatsonoti hakuna kwandaenda nawo kune mapere, asi handisi kuerenga musha. Sa research yaakudiwa manje ndeyekuvheta gwai rimwe nerimwe kuti richiri original here. Kana bere rikapfeka dewe regwai diet haichinje, machemero haachinje, but rinogona kupractiza nokuti rinechida kurasisa kuchema segwai. Uchaona kuti newakaipa ane ndimi dzaanotaura, nokuti vadiki mukunamata vakanzwa ndimi vanongofungidzira kuti pana mwana. Ikavha yebhururu, Satani une ndimi dzekuti dzikarohwa unofungidzira kuti denga raburuka. Amuna aimbogara ikoko watiri kudhila naye, isu toda kuenda ikoko. Saka utaona kuti level yekunyengera yake inenge yakawandisa, nokuti haana kuita zvekuudzwa Satani zvekudenga, aita zvekuona. Uye zvaiitwa ikoko zvaidiwa naMwari ndo zvaaiziva, zvinopotsesa umwari ndo zvaakaita iye zvakawanikwa mari. So level yehunyengeri iri mari ndeyekushanda in our times nemachechi. Satani akashanda nebhawa it's easy, nokuti kuti mumuregere, nokuti mumwe anongokalkuleta kuti mari iri ngoperera kubhawa, mhuri yangu iri kutambudzika, izvi hazvisi right izvi, beta ndisiye. Pamwe pacho haudi deliverance, unongoda good thinking. Saka the devil nyaya yake inoda deliverance, nokuti ane hunyengeri wekuti it's beyond common sense, it's beyond good thinking kuti ushifte to the right side. So the 5 foolish virgins vakabva pa-right place vakanotenga mafuta. Anotengesa mafuta ane mafuta chaiwo anoshanda murambi, kureva kuti iye anointing chaiyo inoshanda muimba yaMwari. But iye manje haana relationship na Jesu, zvekutoti kuna Jesu haako, but kusuplya mafuta anosuplya. Nokuti variko vari foolish zvekuti vari in need of oil more than in need of Jesus. Kune vane nzara yekuti dai ndangowana kana mafuta acho ndangozora so zvinhu zvangu zvaita. Ndati inini I believe in the anointing, but beware to miss God and carry oil. Nokuti vandiri kutaura nezvavo mafuta vakawana, chavakangoshaya ndiJesu. Kureva kuti kuna aitengesa mafuta chaiyo, but naiyo wacho ari kusuplya mafuta kwa Jesu haako, ari kungopa vanhu vabva ikoko.
Sa uchaona kuti neng'anga dzakuonawo kuti vanhu havachauya kung'anga, but vanhu vakuda kuprofitwa. Saka ng'anga kuti iti ndiri ng'anga inoona kuti apa ndoita losi, rega nditiwo nditi ndiri muprofita, nokuti vane one thing in common nemaprofita, ng'anga nemaprofita: kuziva, kufembera. Ni kung'anga ndaimboenda, ng'anga yaitokuudza kune dzimba dzenyu kumusha. Isiri gift yaMwari, uri mweya wetsvina uri kutaura shuwa. Ng'anga yokuudza zvakaitika kubasa: ndaona wavengwa, ndaona wadai, ndaona wadzingwa, wauya nenyaya yakadai. Zvonzi ari kutaura ndaasekuru kwete Jesu. Kwai ndaasekuru vane chokwadi chakadai, ndo zvakaitika shuwa kubasa. Ona kuti wakaipa, he pretends to be like the angel of light, kuti ane kamwe kalight kekuti ukasakaziva unofunga kuti ilight chairo. Nemuprofita wenhema haanyepe. Tinoita kuti anzi muprofita wenhema hakusi kureva nhema, aiwa isource of power raari kushandisa risiri original, but anogona kutotsemura chokwadi. Acts 16:25, musikana aiva nemweya wokuuka akati kuna Paul naSilas, ava vanhu vaMwari vateererei. That was a good sermon, a correct one. Paul naSilas vaiva vanhu vaMwari, zvekuti ndo zvaitodiwa naMwari kuti vanhu vapote vachiteera vanhu vaMwari. Saka ndo paunoona kuti nemubhaibheri chaimo pane nguva yekuti mweya yetsvina yakabaridza chokwadi, but iri mweya yetsvina. Ava vanhu vaMwari vateerei. Bible of that, and Paul rebuked the spirit, not the message. Paulo wakatendeuka, wakatsura kana kuti wakatuka mweya. Zvoreva kuti Paulo ari kuunderstanda chiri mukati more than chiri kunze, nokuti kunze kwarohwa a right sermon. Paul naSilas vanhu vaMwari vanotofanirwa kuteerwa kuti vanhu vapone, nokuti vari kuparidza chokwadi. Saka outside pane shoko rekumakwai rataurwa rakanaka, but inside ane a wrong spirit, mweya wekuuka. So level inapo yekuona chiri mukati ndo yanda kunamatira, yandinoda kuti tinamatire kuti tiregere kuteera zvakatinakira kunzwa, but mweya uri mukati usiriwo. Musikana aiva nemweya wokuuka akaparidza a correct sermon, ava vanhu vaMwari vateerei. But Paulo haana kuti ichokwadi katiri vaMwari, vanhu teerai. Paulo haana kuwirirana nepari kubva shoko, kwete nemashoko. Aiwa, mashoko ndiwo, but paari kubva pane mweya wekuuka. So meso ako akavhurwa, ukatanga kuona spiritual issues, uchaona kuti haugone kurasika, nokuti zvinorasisa mumwaka watava zvakawanda. Zvikuru sei zvinoitwa zvekwamwari kune vaakuzvigona vasiri vekwamwari, zvakuti unopedzera waakuvateera. Let me give an example. Munoziva here kuti munhu asiri mundevere anogona kunogara kuBulawayo kana kugara nemundevere opedzera akugona chindevere, zvekuti anogona kutokuudza iwe kuti ndokwandinobva, obva achitaura zvokuti unyatsoona kuti shuwa mundevere, ndofunga ndewe kumkai ikoko. But kuna anomuziva kuti uyu takabva naye kushuruka, iyeyo manje kana ukachiputitsa anoti baba iwe pashuruka, ndevere muri kurova batosangana shuruka. Kuti anoziva the deep issues zviri inside more than the message which is outside. Bato yako ndeunyengeri, anonzi munyengeri anouya nezvakanaka kunze, but inside akaloda disaster. So kwaiva nevanhu vaitengesa mafuta ekuti kana vanhu vapererwa nemafuta vaienda ikoko kuti tipe mafuta, toda unoona Jesu. Vanhu ndokutowana anopa mafuta, but ndokubva vasvika kwaJesu kwakunoka. Jesu kwakuvhura dhoo akati atizivane, vari kunzi atizivane nawa vakadzi 5 virgins vane oil yavo
kuti oil vari kuti dzokerai handikuzivei. Vanhu vazhinji kuzivana naMwari wacho naJesu mavari havana nzara yacho kana shungu dzekuzivana naMwari. Vane shungu yekutsvaka kune mafuta anoita kuti bhizinesi rifaye kana kuti murumadzo. Ende mafuta acho achiwanikwa. Ukafudza kuti hakuna ariko akanamatirwa. Ndati izvozvo ndozvitenda. Anointing inoshanda, but you must look for Jesus. You must have a relationship with the Creator. Nokuti vakadzi vari kunzi vari foolish, vari kunzi dzokerai. Mafuta vanawo, and they are also virgins. But the problem ndeyekuti pane zvavasudurutsa pa-right place panguva chaiyo yavaifanira kunge vari panzvimbo yacho. Saka problem yavo number 1 kubva pa-right place. Number 2 kunotengeserwa mafuta nemunhu asinei naJesu wacho, but iye achingoita zvemafuta chete. So time yavakabva vachinoatsvaka, Bhaibheri rinoti chikomba ndo pachakasvika. Zvoreva kuti kune mumwe munhu ane mafuta uchaendwa nevanhu, kwekuti time yamuchadzoka kubva ikoko munosvika Jesu achisade type yenyu, but mafuta makawana. I want to tell you kuti ivo vari kunzi foolish. Mwenje wavo vakanotenga mafuta vakadini, kureva kuti mwenje wakatomboshanda, but hazvisina Jesu mukati manje. Zvazvekungoti vanhuwo vane mafuta akungoshandawo. Ndati mukadzi waibuda ropa akabata mukumberi waJesu from behind ndokubva apora, but Jesu muda pachena achiti, ndiani wandibata? Mubvunzo wewo unongoreva kuti nyangwe mukadzi apora haasati akuzivikanwa neanoporesa, but iye zvake zvaita. Uchaona kuti kune kuzodza kwaMwari kuri mumwaka wedu, wekuti Mwari ane kuzodza kwaainako kuvaranda vake vachinamatira mafuta machira ekuti ukanopukuta pakati ukanotora mafuta ukazora uchirwara unopora. NdiMwari zvinoita, muna Mwari zvirimo, but paane dambudziko taane generation inoda mafuta chete. Saka denga robva rati ngwarirai kuva mafoolish visions, akawana mafuta akapotsa Jesu. Oil yanotengwa haisi fake, inoshanda murambi, but zvozokubatsirei kuwana breakthrough panyika wotadza kuita break into heaven. Nokuti donzvo hombe panhau dzekunamata ndedzekuva neukama naMwari. Let me help you. Ukaenda pana Luke chapter 5, murume anonzi Peter, musi waakateera Jesu, musi waanga abata hove dzakawandisa. Munhu anondityisa chaizvo. Haana kuteera Jesu nokuti zvanetsa, ateera Jesu nokuti zvanyanya kufaya. Abata hove dzakawanda akanzwa kuti apa pasina nyaya yekuswera tine fish, beta kuteera iye aita kuti ndidzibate. Let me help you. Peter wabata hove dzakawanda akaziva source more than the blessing, kuti chaita kuti dzibatike dzakadai ndiye yu. Saka kana ndiri wise harifanirwe kuramba ndichipesuwa blessing, beta kupesuwa the blesser. Nokuti uyu ane mashoko ari so creative yekuti chandichava in need of ndaanaye achanguramba achitaura, but ndikasara ndine fishi dzangu ndikamurega achienda, mangwana ndikasabata iye asipo tinorara kuno. Sa uchaona kuti munhu akamuvwa neblessing asingamuvhe towards the blesser anosara aamuzvinhu Mwari wacho aapaside. But the real goal yekuparidzwa kwevhangeri yekuti vanhu vazive Mwari ndeukama hwemunhu naMwari uye nenyaya yedenga. Munguva yatararama nyaya yedenga kunenge kutandara.
ukaparidza nyaya kuti Jesu uri kudzoka ngative ine ukama naMwari kune ari kungodawo mafuta ekwaMwari iwayo kuti basa rake riite zvekuti ekudzoka kwake anoti beta adzoke but ndawana mafuta ebusiness. So enemy yedu now, mass systems are within the house are correct but are abused. Enemy yedu in our time, the devil is working from our own systems ziri mu kingdom. Akaziva kuti Mwari ari kushanda nevanhu vari kunamatira mvura vanhu vachipora, Satani anongopinda munyaya dzemvura poita vanhu vanongotaura zvemvura chete, Mwari wacho hasisina basa zvekuti munhu chishuwo chake ndechekuti dai ndawana chigubhu changu ipapapa kuti tione kuti we have got a battle within the house inoda kuva clear. Zvandiri kuparidza izvi hazvigona kuparidzika kuchechi. Saka Mwari vakaunza such a revival iri outside. But let me tell you, I believe in the anointing, but danger yapo, the devil anoshanda nezviripo kuti kwaMwari kuri kuitwei, zviri kufambiswa sei, ona zviripo oti kuti vanhu varigere kuwirirana naMwari but vachiita zvekwaMwari ingaite sei. Oti okay, Mwari azodza vanhu vari kunamatira anointing oyo vanhu vachipora nekudini. Saka vanhu ava kun'anga vachada alright, but ndaakuda kuti vapotse Mwari but vaine mafuta. Saka chano tichava generation ichatsvaka mafuta zvekuti Jesu wacho tichamushaya nokuti mumwaka watiri mafuta ako. Hakuna kuchechi kusina mafuta ako zvekuti tinogona kutopedza nguva tichiparidza nyaya yemafuta nematestimony emafuta kudarika kunaka kwaMwari wacho arikuita kuti mafuta ashande. Zvekuti mwe chakamatira kuti nyaya yemunhu akapa testimony kuti ndawana maanointing yangu, anointing oyu ndaita zvakati zvinhu zvangu zvikatanga kuchinja, vanhu vakanza kuti hamuone manje ndo chechi dzokupinda kune mafuta ariko. Zvekuti chiri kudrowa vanhu now inyaya oyu more than yaMwari wacho, zvekuti maari kuti ave neukama naMwari aregere zvakaipa, ari kuona kuti nyangwa aine small house but akawana mafuta ebreakthrough. Murume anonzi Gehazi akatumwa naElisha kuti tora tsvimbo iyi unogadzika pamusoro pejaya, mwana womukadzi womushunami angafa. Gehazi ndokutumwa netsvimbo yaElisha kuti enda unogadzika pamusoro pejaya. Elisha haasi kufungidzira, ari kuita zvaanoziva zvaanzwa spiritually kuti you can even use your own road kuti mukomana amuke. Hauna need yekuenda ikoko, tsvimbo yako inogona kuzviita. Saka ingotuma Gehazi. Gehazi ndokuenda ndokunogadzika tsvimbo. Chakashamisa musi uyu hazvina kushanda zvataurwa nemuprofita kuna deputy zvakaramba kushanda. But I want to tell you, Elisha is a true prophet. But zvaakataura kuti enda unoita hazvina kushanda. Ndobva ndatya manje kuti zvinoramba kushanda sei iye ari muprofita waMwari chaiye. Pane problem ndo pandakazoona kuti haisi nyaya yetsvimbo yacho nokuti instruction iri divine yaanganzwa in the spirit kuti shandisa tsvimbo paasina kusensa in the spirit. Ihati yemunhu waari kutuma. Gehazi haana kuseva Elisha for anointing, for relationship naMwari. Aiseva Elisha for benefit. That's why musi wakaramba offering akanzwa kuti mudhara hachagona basa akaita Namani wekuteera nerweseri kuti mudhara afunga mushe ngaibude. Aramba bati ngaibude achishandire mahara. So heart ya Gehazi iri after the natural benefit. I easy to serve for the spiritual. He is serving to gain things in the natural. But uchaona kuti pane paakapiwa tsvimbo akanzi goitawo zvemweya mwanangu, ya son of a prophet. Tiri mumwaka wokuti vana vaprofita tawanda, but vamwe vedu tsvimbo tikadzipiwa zvinhu zvedu zviri kuramba zvakafa. Pane secret ndepekuti Gehazi watumwa akasvika akaigadzira ikasashanda. Chaita kuti tsvimbo isashande
chauya netsvimbo ndochiri kukonzeresa. Hazvireva kuti tsvimbo iyi vari kufungidzira haishande, inoshanda, but chauya netsvimbo. Saka in our times takaropafadzwa zvikuru nokuti tsvimbo dzaishandiswa munguva iyi nokuti vaifamba malong distance, saka waineta yanga iri nyaya yesupport. In our times vaprofita vedu havana tsvimbo, vane zvizhinji zvavanoshanda nazvo zvavanodzwa namweya mutsvene kuti namatira kana mucheka kana oil. But zvakangofanana nezvakaitwa panguva iyoyo kuti tora mafuta aya unoisa pabhizinesi rako rakafa. Uchaona kuti kana iwe usina relationship naMwari, net the fear of the Lord inside you, uchawandirwa nemafuta but pasina chiri kuita. Yes. Unotenga seti yese, a red, a white, a blue, uzora miri wese, unyatsoona kuti chakachaya. Mwana wemushunemi haasi kumuka, but pane izwi rechiprofita netsvimbo yemuprofita pamusoro pemwana. Mumwaka watiri tsvimbo yacho yako, but chinoita kuti tsvimbo iregere kunza maresults, type yatumwa netsvimbo yacho. So mhando yemunhu ndoyandikuda kuminista kwairi, nokuti type yako, a seed will produce after its own kind. Mbeu inobereka maringe rudzi rwayo. Saka uchiona kana mbudzi ikada kubereka huku ikava nedesire 100%, that desire aiude maresults, nokuti mbudzi inobereka mbudzi. Nometa kuti yashuwira kuti dai ndabereka huku hazvigoneke. Kureva kuti a lot of us tine desire iri 100% yakanaka, but our type now, nokuti chinopa type inyaya yekusubmita kuna Mwari wacho kuti akuchinji uve type inounza maresults. Munaziva here kuti anyone ane ukama nemupurisa anogona kungopinda mumba memupurisa otora uniform ombopfekawo, nekuti uniform yatsana wako unoti bamunini kana mukoma wako mupurisa wahausi apinda mutaundi asiya uniform, unogona kusara uchiipfeka. But unoziva here kuti waipfeka kudaro unonzwa kutya kuda panze, but iye akapfeka anonzwa kuti panze pakwe ndakuonekwawo semunhu panze. But iwe ukapinda mairi, chinoita kuti utye kubunda haisi uniform, chiri mukati meuniform, hachisi polisi, but chawanda zvinhu zvepolisi. Necheni dzake unogona kutotora ukatofamba nadzo dziri muhomwo, but ukasvika vanhu vachirovana kuti usungewo, unotonzwa kuti ndinotanga imo, nokuti vachabvunzwa kunzi vasungwa naofisani, ndopaunoona kuti ndinenge ndatobuda hombe. Saka zvoreva kuti cheni unogona kudziwana, but type yako inodzitadzisa kushanda. So cheni yakafanana neanointing oil. Zati ndinotenda mukuzodza, ndinotenda mukushanda kweanointing, but problem yegeneration yedu takamanira kuoil, sina kumhanya kurelationship, zvichaita kuti oil itadze kuyiuda the right results. Satani ndozvaari kuda kuti mafuta aita kunge haashande, and kuchawanikwa vamwe vachasupply mafuta sevanhu vakasupply the foolish 5 virgins kuti vashaya mafuta avo apera, kune kwaaitengeswa kwaakawana. Kana munguva iyi kwaitengeswa mafuta ekuti musangane naJesu, zviri zvekwaJesu, nemunguva yedu mafuta iwayo ari kutengeswa. Ikakamba nenyaya yako pakutengeswa kwawo. Zvinhu zvekwamwari ndozvitenda, but I want you to understand one thing. Zvichaita sekunge nokuti anointing yatinopiwa naMwari haasi mafuta. Anointing kana ndakazodzwa ndogona kunamatira mvura iyi, ndova ndatoisa stika ndotanga kutengesa. Chapinda umu ndakachiwana free.
chinonzi anointing chaicho achitengeseke. Bvunzai prophet kuti makatenga mari kuzodza kwakadai. Achakuudza chokwadi kuti inyasha. Saka nyasha idzodzo dzikadururwa mucontainer for sale. Kana ya for sale danger yapo ndeyekuti chera hawana problem nyangwa achida kubatsirika but anofanotanga araise a fee. Zvoreva kuti grace dzane price. Zvoita kuti wese ari kuda basa kana asina $10 yemafuta ndamuona afa aripo. But iro zodzo rakapinda mucontainer ranga rauya haro pachena richinzi vanhu vabatsirike. But munhu ndokuona kuti inzwa chinoita kuti zvidaro vanhu vangape blame to the anointed man of God. But the blame iri panyaya yekuti iri both side. Let me explain. Vanhu vakasadzidziswa zvokwadi muna Mwari vanotsotswa. And kana ivo vasina zvokwadi yekwamwari yavanoziva vanova the right people vanotsotseka. Saka pane imwe nguva yekuti ukabirwa unogona kuchema nematsotsi, but chinoita kuti matsotsi dzimwe nguva akubire une zvaunenge waratidza kuti ndiri type inotorereka. Ari kandi pataura munozvara kuti netsotsi rinotomboona munhu ari kuda kubira. Pane zvinorodza kuti unotora akadhipa. Kuti pane zviri pauri zvinoita kuti tsotsi risati ratora rigutsikane kuti apa togona kutora. Izvozvo ukazviudzwa kuti une zviri pauri zvakonzera kuti ubirwe unototi ndo rafu kaina handidi kubirwa. Haudi but pane kakupusa kari pauri kanokonzera kuti tsotsi rikaona kuti apa tinobuda nenyika. Saka iwe ukazvitsanangura unototi it's an insult ari kutituka ina handidi kubirwa. But pane kazviri pauri iwewe zvinoita kuti vanoba vacho vanyatsoona kuti zviri right tikatora. Matsotsi ari kuti wapinda basa haasi kuita munhu wese mutauni. Vari kufamba vachitarisa so kureva kuti unazvo zvinooneka kuti uyu anopinda. Saka izvozvo manje hazvisi kutsotsi zviri kunewo uchatsotswa. Zviri kuitwa netsotsi zvakaipa zviri pauri zvinotaridza kuti aite izvozvo zvakaipawo futi. Saka both sides kune problem. Saka both sides panhau yeoil kune problem. Congregation nekuno kuno we are anointed by grace. Hakuna anotenga nyasha dzekuporesa vanhu. Wese anoita healing haana mari yaakabvisa kuna Mwari. It's by grace that people are anointed. Nokuti Mwari rudo anoda kuti vanhu vaponeswa vabatsirike. But nekuda kwekuti concept yeOld Testament was clear enough kuti nokuti muRevhi haaende kumunda vanhu vakarima vanounza kuRevhi. But in our times now, that respect from the people yekuti uyu haashande but ane zvemweya zvakaiswa naMwari maari zviri kutibatsira. Let's work with him. Muvanhu iyoyo vanoona sekunga havaiwa siyana naye ane usimbe. Yet calling yake ibasa raMwari rakaiswa maari kuti vanhu vabatsirike. Saka uyu ndobva azviona kuti type unonetsa kuibatsira wofa nenzara.